message to Comrade Geza from Nyatimba Mtota. We are happy to know that you are going to address the nation today. We advise you to articulate on the issues that we raised last time, especially the issue of working together with Chamisa and taking each other down to commitment to make sure that Chamisa will be there in the leadership and in the interim as we fix what we call electoral reforms. Then the ball will be rolled out so that people will choose the horse that they like. This system of saying we must rule because this one is a war veteran, we are Zimbabweans, the war, we fought it together. I think you did well when you articulated on this issue last time when you addressed the nation. To say even those who were feeding others played a big part in the liberation struggle. You know, even those who were providing clothing, they played a part. So it's actually out of greed for us to say only the veterans, combatants, were the only people who fought the war in the South. They must be the only people who must be given a benefit. It's a big mistake because no one could bear a gun and go and operate it on an empty belly. So, Comrade Geza, we expect you today to address the nation on those issues because then the moment we leave Chamisa, as much as we want our revolution to succeed, people are rallying behind Chamisa. So let's work with him and committing each other by writing a social contract which must be written down with him. And then we go together. If you follow this advice, we will never fail. Good message to Comrade Geza from Nyatimba Mtota. We are happy to know that you are going to address the nation today. We advise you to articulate on the issues that we raised. Ayo. Kune dzakawanda mbava dzatinoona dzimhanya dzimwe dziri kutoba izvo zvimalitsi amapera. Ipapa panyaya ine zvimwe zvamunotsaura zviya Comrade Geza. You are number one on that. But kana totaura zvinhu zvedu, let's articulate it clearly kuti vanhu vanatsonzwisisa kuti sure the door for Chamisa is open from our side, our war veteran sides. Handiti. Tikada kuti aseovishe kuti no zvinongoda kuti mwana vanhu vakaita macombatants chete. Macombatants atsembera. Inga munotaura pachena Comrade Geza muchiti I'm in the afternoon of my life. Vanhu vakanga vari vadikisa ndo vanawo pamujinguru yavo. Nana mai mujinguru wavo. Vatokura toda vana vadiki vatonge vachinda mberi kwete kutonga kulidha vachinda mberi vachilidha nyika. Zvokuti tinotongwa nokulidhwa navanhu vanoba. Aiwa vanoba hativadi. Makaita basa Comrade Geza mukatiradza nokutinudza maziso kutiradza panobiwa nezvigananda izvi. Saka ipapa panyaya iyoyi yega ndiyo yasara igadzirisei Comrade Geza nokuti tinoziva kuti muri munhu wavanhu. Handiti. Last time, yes, I expressed my sentiments. It does not know in the far. Tikataura kuti aiwa tinovapa chance vadzoke vakasika kuzvadzisa kuti vanhu. Saka madzoka Comrade Geza pedzai basa. Tiinde mberi nebasa zvakanaka. Ngatisiya Chamisa une vanhu mukomana uyu. Ende vanhu ava unenge awina munhu anobva achisarura vamwe achiita kukonzera message dzoruvengo achiti munenge wataitso tingotonga. Munhu wakadaro haasi right, haana kunakira nyika nokuti unodhivhaita vamwe. Kana upa vanhu zvinhu unopa vanhu vakamuvhotera chete. Maitire wavo haasi anoitwa naleader ba, anoitwa nomunhu ari very dangerous, anoita regionalism, a very dangerous person. We don't need such kind of a leader in Zimbabwe. I'm saying that to the nation. My name is Nyatimba Mtota. We support you greatly. We want to move with you as long as you follow what the mandate that we give you. And we are also leaders who will be working with you together.
we don't mind kuti madini shuwa makuru asi muri kuchitira basa rakanaka. Rambai muchienda mberi nebasa rakanaka. Rambai muchienda mberi nokutuka zvigananda izvi. Zvigananda ngazvichibva Comrade Geza. Tinokusapota zvisingaiti, nyika inokusapota zvisingaiti. Asi vana Zimbabwe vatema chinhu one, chalekai action. Zvese zvamuna adresa izvi kana pasina action hapasina value. Pakakonikwa action paya mukaita semapera simba. Ndepekuti vanhu vanga vasati vaziva zvinangwa zvedu. Uye zvanga vasingazivi kuti kana tikati tabatana nemi tikawina, opposition haizorasiswa here zvayakamboitwa pana ED paya. Ndosaka muchinzwa tiri kutaurirani. Ngatigadzire zvinhu zvedu zvakanaka Comrade Geza. Tinokutendai nebasa nerevolution huru yamuri kutungamira. Endai mberi. Tisu tine Vananyatsimba Mutota. Varidzi vepaGreat Zimbabwe.